Silentkiller mukomana weKufdom Records apa Holyten warning akati iwewe ndiwe uri kukonzeresa kuti vanhu vakuvenge, kukuvadzawo kwawakaita kushabhani kwaakusiri necessary. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora iye akati Holyten, don't create hatred in the music industry. You are doing good and we support you, but don't touch the anointed ones. Nyaya dzekupedzerana idzo boys, take it easy, rwendo rurefu. Let's learn from our elders. Macheso ari kuti iwewe ndiwe wakatangana nekuatakana nagodfather vezimdanso mukuru, the god, greatest of all time, WinkyD. Ndiwe ukatanga kutaura zvakawanda ukandomupedzera, and now the wife Kimberly Richards has joined again muhondo iyoyo. Akati tine nziyo eyahita 100k views in a few hours, chinotikonesa kupedzera WinkyD chi. Truth of the matter is, muma streets vanhu vatori magafa zvekudaro chero vakasazvitaura kuti vari kutoinvesta mu this beef. Saka Holyten paanozosvika mberi kuya vanhu vanenge vagara vakatomutsamwira vomupotsera, ende imwe problem iripo ndeyekuti politically Holyten akaratidza kuti masympathies ake lie with who, so makorokoza akabva angodecida kumuataka. Ko zvaisingoitika kare kuti vanhu vaiona tonga imoyo voona zvakare naMacheso vachishanda pamwe chete, vaibva vangounita ende munhu wese aingosapota muimbi wese. Ko izvi zvii zvaakuitika?